Wamai wao takatiende mndu uli wana baba. Kuti wana baba wangu ndio wana baba emisha. Hapana alipwe. Pangu ya futu mmai wao. Saka unofanya kuya kapo. Ava wanenya wao ndio ngawatoite kuti wakupe imari yekufambisa kuti muende kobata. Takameketera kuwabatsira kungowabatsira kwete kuti idare rinofana kubatsira iba. Munhu ane nyaya yake ndiye anoita kuti nyaya yake ifambe zvakanaka. Chekufambisa chedu changa chiripo taida kungokubatsirai kwete kuti ikonzero yenyu yekuti munobatsiwa mahara pane zvinhu zvenyu. Ya kazinzwa chatati singazivi ndichikuti taifunga kuti mari yatakabvisa yedare ne70 year ndio inoti vanhu vauye kupi kukoti. Saka kana pachidiwa extra amount tikaudzwawo tokwanisa kutsvaga ngozi isi zvekurara panyaya yerufu rwababa wedu hatisimbokwanisa. Ipapo chamunofana kuziva baba ndechekudai, mukatuma mapurisa nhasi kuti aende kuHarare atoshanda, akaenda kuHarare akasvika unoshaya munhu amamhangarira imimi, iwo basa ravo atopedza. Kuti aende futi anofanira kutowana futi mari yekuti adini, akatoishaya haaendi. Ndo zvinoita zvinhu zvechiwanhu. Chero mukaenda kwamessage of court wekukoti kwamajistrate, akangoenda chete akakuchajai kuti ndiri kunobata zvinhu zvemunhu, akasvika akashaya pasina, anotosvika ndakasvika ndikaona nhengi asi ndakashaya chekubata, mari haidzoki. Mukati takazoona zviripo, hamuna kuona mushe, munotobhadhara zvefutini. Ndikoti zvinhu zvacho zvidii zvifambe, nekuti hakuna anenge ane mari yacho yekuti anotora yake kubatsira uyu. Sakura kuti awa wakomana awa munotovabatsira kuti aiwa ndikati kutsvagirei kamota kuti zviite chop chop tiende. Zvinokuita kana mapurisa munhu akafa, unoona kuti kumbira kana fuel pano kuti tiri kumbirawo makoponzi ekuti takure munhu kuenda post mortem. Pari zvino hatina chinhu, zvingori kwese kwese. Ndo kutobatsirana kwacho zvichifamba zvakadaro, nyika inenge ichitochova. Saka munotokirana namapurisa enyu ekuti irini pamunoita mari muwirana nawo kuti pane pakuita towards dare paya wotsvaga kamotikari kekuhaya kuita kuti munhu uya unenge wada kuisa cheni kureka apinde mumotikari, wakaisa cheni pekuti wakutanga kumisa malifts gore kusvika kwacho. Mazita sena. Ini ndandiri kuti futi zvakanaka wauswa. Anditi wamai ava ndiwo takati paenda mundotora wana baba wauya waridze musha. Saka kwauya wani wacho apinoki waridze musha wakati nyimwe mali. Baba vanti sawana mu holiday mu Asi kunoko wariko shine kubasa. Sakura kuti uya hauyi pane kuti someone asati akariona ari kushino iko wakatoonekwa uri pamba. All right. Ewa mazezi asakanga auya apiwa mota ngendoro dzemaplan yebhango bidira mujau pasvika kuno ini ndandadaidzwa nasabhuku ekwangu kune munhu basa. Saka Manzemba eDiamond ndimirire zvekuti kana zvinhu zvikatawa nawa muimimi munoenda munobva mati tipei tiendese. Ndaiwa pandaidini handisi nyaya yakabvira kare here kengozi. Saka pandakazvataura ndikati ndini muri kudiwa inini ndiri kunzi ndiri muroorwa. Ndanzi aiwa asikuya maholiday ari kuya kuno musasvika pamambo. Inyaya haidi holiday bai. Haidi holiday ba. Chero ari pabasa pakadii nyaya iyi anofanira kunge achitombosiya zvebasa apedze nyaya iyi. Akamukumbira murungu wacho zvakazvataura. Yakaita ndozviziva zvauri kudaro. Icho inoita holiday yeunogona kuuya paholiday ka. Panapa dare pasina bara mama. Saka unenge ari kuda kuuya aitongwa ndiwani. Imimi muri mutorwa kusha kwamakarohwa, munotomirirawo zvepenyu kuna hanzvadzi dzenyu muri kungoteerera. Apa parudiwa wana baba kuwaridzi vekwamakarohwa. 3 musa 3 vanenge varipo. Mune shuwa nazvo kuti 3 vanenge varipo. Saka wakuti cross kana mati 3 vadai wari kuya wega havasi kubatwa. Baba vanouya wega because wakugara kuziziwa kumbona. Saka nyaya iyi ari kuiziwa. Nyaya ari kuiziwa hamenowe because hatisi kugara kumwe chete kubaba. Ini ndinogara kwadzimba, avo vamwe wangu vanogara kunyakhoma. Saka
nyika kuuya uku baba wakapiwa zvirango zvatete. Saka zvawapiwa zvirango zvatete wachibva wagara uku hatifaniri kupindamo. Saka baba akazodedzwawo kunzi uyai kunotakuita zveuku. Saka baba kuti waramba kana dai wakauya muchatonzwa uchazvitaurira wega nemuromo wako. Haiperi mafuta. Inishoti yezvenda kutaura kukuita mai. Inini manje kana muine shuwa yekuti mwamuna wenyu unouya atienda kusungwa ngeuyo wacho. Ndizvo ndada kutaura kuti tsamba kana wagonawo kuenda wanga wadzike Nyakomba mapurisa wekwangu anozviwira ega. Kana aramba nhamba dzababa wana dzinongotaura kuti ari kuramba uyai mumusungi asi havarambi vozi vari kuzviziva. Saka wanenge wakutaura newamangari kuti wawirirane kunobata awo. Wamangari bati ngaaende kobata vanhu vari Nyakomba because hatisi kumwe chete. Ndiri pamagada awari Nyakomba. Wekwangu inini ndichamutaurira because agara achingozviziva. Asi iwe kwenyu ndiwo wakaenda kuenda kumba kweava wachiti tine ngozi kutinetsa. Ndizviziva kana baba saka chakuita kuti wasaoneke bachi. Baba zviri kutotinetsa nhasi namba 3 inini ndiri kungouya. Ini ndakasvika pakubvunzwa kuti zvinoita ere baba. Akanya kuuya kumba kwenyu ndiani saye? Pane vanhu varume vatatu vari kutaura. Dhokotera onasa dhokotera wakagara apa ndiye munyai akauya. Tinyatsoziva kuti nekuti pamwe ava havasiriwo wakatouya murume ava. Yeah, but I think baba wa dhokotera wangatwa kubatsira. Dhokotera vari kufamba nenyaya iyi vachitungamira sadhokotera wakatonzi nemudzimu tengai huku matora mwana asiri mimba mwana uyu ndiye wasengazi. Iwe unongouya uchingomira wako uchingoteera seuri kwanyakwe asi haupinzi baba. Kwanyakwe murume iyoyo haupinzi kutaura murume wangu haupinzi baba because ndiye wari watete waibva watenzi nemudzimu wacho tengai huku yewaiti. Ini handina kusvika baba bakutaura chokwadi handina kusvika asi ndakazoona baba akuya nehuku ine vana 8. Ndinongoziva kuti vanhu vakaenda kumba kweava ndiani? Ndivana Nyakuya kuya. Ani murume wenyu here kana kuti wairi vaya wasipa? Ina handinyasoziva vanoti handina kusvika. Saka vari kuzviziva vamati vagara. Ava ndiye munyaya akasvika makateerera. Saka ndofunga anokwanisa kuexplaina something. Iwa ndo vari kunyatsoziva because ini tipei tinzwe baba saye. Adoko. Saka dhokotera. Pamusoro yechangamiri. Pamusoro yedare. Zvinhu zvinonetsa kutsanangura pamberi peruzhinji kuti uri kuneta. Asi inini nguva yacho kana yasvika ndinogona kuzvitsanangura kuti amai kana kuti baba muri kuneta. Muri yekwanyakuya kuya kusanganisa baba vamai avo murume wavo vakauya pamba pangu. Ini ndiri munext door wana Katerere. Wasvika pamba pangu wakataura dambudziko ravo rekuti kwandiri inini rekuti tine dambudziko nemhuri yekwani yekwakaterere. Ndakavabvunza ndiri mumba mangu inini kuti dambudziko ramuri kuti mune dambudziko nderei. Wakandiudza kuti tine dambudziko rekuti baba wedu ane mhosva yekuti akakanganisa maoko mumusha mekwakaterere. Baba wevarume ava? Iye chokwadi. Right. Akakanganisa maoko kuti akauraya mumusha kwakaterere. Good. Ndo tezvara wavo. Baba wemurume wenyu ndiye akauraya kwakaterere. Very good. Right. Vadaro ini ndakavabvunzisisa ndikati mukati kukanganisa maoko handinzwisisi shona iyoyo. Wakasvika pakutsanangura kuti kuuraya. Kuti ndakavabvunzisisa ndichiti ini handidi kuenda kuzoturikirwa zvinhu zvandisina kudini kunzwisisa. Zvandisina kunzwisisa. Ndopa wakatsanangura kuti kuuraya. Kuti zvakanaka. Wakataura here kuti wakauraya so. Right. Regai ndiende mberi changamiri tichasvika kwese ikoko. Wari mukati mekutsanangura nyaya yavo. Ini semunext door ndakavabvunza kechituti kuti muri kuda kuti ndiende nemuromo here kana kuti ndine chandinofana kuenda nacho. Muriyo ine mutete wayakandipa $10 kuti ndiende kunodini kwakaterera. Ndishuwa ndakatakura $10 kobvuma mhosva. Chakanyanya ndibvume kutumwa nevanhu ava. Murume wake ndakakura naye. Ndakadzidzana naye kubva grade 2 kusvika grade 7. Ndakasiririswa nenhau dzaimbonditaurira masure
nhau dzimwe dzaimbontaurira dzekumasure dzaisanganisa kutama kwaakaita mumusha mababa wake asiri kuwirirana nababa wake kuzoenda kwani padzimba. Saka ndakati ishamwari yangu iyi regai ndidini ndimubatsire, ende kutama ikoko kuri kusanganisa nyaya iyo iyi yakunetsa. mai mukati kwete makanga musipo bei, ndipei mukana nditaure kana murume wenyu ari apa ndinotsanangura zvandiri kutsanangura izvi. Right, ndaendako mhuri idzi dziri 2, pana mukoma ndiye mai guru wavo murunzwa ari kuti sungisai wari uko. Mai guru waya ndakavabvunzawo zvakare aive nemwana wake mukomana anatete vake vanokwana kuita 3 pamusi wacho iwoyo. Vanatete vacho kusanganisa nekamukomana kadiki kakasvika pakuti aiwa tinokukumbirisai kuti timirireiwo. Zvishuwa ndakamirira murudo, ndiri kuti ndiri kumirira vanhu, handina kuziva kuti vanhu vandiri kumirira kumberi uko pane pauchazondipandukira. Taenda mumusha mekwakaterere, ndakatsanangura nyaya yavo sematsanangurire ndakatumwa ndichitaurirwa navo. Vanakaterere wakasvika pekuti iwe Sadombo, nyaya yako tiri kuinzwa, asi hatigoni kukupindura zvese usine mhuri wakaterera. Tidaidzire vanhu ivavo pano. Zvishuwa ndakaenda kunovadaidza pamba pamwe nepana akaterere, hakusi kure nekure, se distance almost 40 meters. Ndakanga ndakavachengeta pamba pangu. Zvishuwa ndakaenda kunodaidza mhuri iya, tikasvika tikanogara mumusha mekwakaterere zvakanaka-naka. Ndokushoaudza kuti mhuri iya iyi tsanangurai. Nyaya yakatsanangurwa, vakatanga kuda kukandirana nyoka mhenyu. Chakaninetsa musi wekutanga iyoyo ndakatanga kuona kuti vanhu vanogona kuzoita matsosi kumberi uko. Baba munini anova ndiye murume wake uyu waamai avo akanga auda kunzvenga ari kuti imi mai guru ndimi muri kuziva nyaya iyi. Mai guru kusanganisa vana tete vakaramba vakunetsana futi nani nemurume wavo vakati aiwa iwe ndiwe munhu mukuru kaiwe wasara padzinza panapa. Because murume wake uyu waamai avo ndiye mukomana asara mumusha mekwakaterera, mumusha mekwanyakuyakuya. Saka musiwo mukomana mukuru asara mumusha mekwanyakuyakuya chokwadi ndiye gotwe mukubereka. Asi pane anonzi wana nyakuyakuya wasara ndiye murume waamai avo. Waita sekudaro nyaya yakataurika kusvikira wanakati. Saka muri kutaura kuti pamberi pemurume ava hakusisina mumwe wana baba wariko warume? Hakusisina. Saka kurunzi wana baba mukuru weuko ndewapi apa? Ndimai guru ano nevana nana tete. Asi murume ava ndiye muridzi wenyaya nekuti ndiye murume muhombe asara. Ndiye murume muhombe asara. Hana kuna baba murume ava. Saka zvadero nyaya yakasvika pekuti wanakaterera wakati aiwa imi nyaya yenyu tiri kuda kuti muwe nababa wedu ari kuzvitaurira ari pamatanda. Dzokai munogadzirisa kuti mungazvidii. Zveshuwa mhuri yakasvika pakurongana kunososera chinyi ngozi iya. Wakaenda kuna chiremba wavo, kunova kwandakadaidzwawo ndikaenda kuna chiremba wemhuri iyoyi. Tiri kuna chiremba wemhuri iyoyi, mhuri iyoyi yakatakurana. Chiremba uya akauya mumusha mekwanyakuyakuya. Baba wavo ava ndiye aitungamidzwa pakuita zvese. Semukomana asara. Good. Mwana wanyakufa. Mwana wanyakufa good. Saka ari mukati mekutungamidzwa kuita zvese. Wari mumatare mudzimu waitungamira nyaya dzevanhu vekwanyakuyakuya vakachizoti imimi baba mune nyaya yakasiyirwa panzira nababa wenyu ine chitsotsi chokuti baba wenyu ane umwe munhu waakakuturikirai anonzi tete waakakuripirai.
Saka akuripirai tete. Imimi maakumira sekunge muri mukwasha. Asi mamira sekunge muri mukwasha. Munyaya iyi muchirimo nokuda kwekuti nyaya yenyu haisati yagadziriswa bakumba kwenyu. Mukwasha wamakapiwa zita rake munomuziva here? Murume waamaya wakati kwete ini murume handidini handimuzivi. Apindura sekudaro ndopa wakasvika pakunzi pawanzwa ndichiti muchirimo munyaya nyaya wakanzi uri wakaripirwawo iwewe haisati yapera ba ndopa murunzwa amai ava murume wake akabatiswa huku. Abatiswa huku. Huku iyeyi ndio yakanga iri yakakumbirirwa kune munhu akanga anzi ndiye awedzi waunofanira kunga wari kuti baba wemunhu uyu ane mhosva naana akateerera, asi ichiri mhuri 1 ngawapedze nyaya iyi first. Huku iyezve shuwa kakaiwe katsekesa kadiki diki, but chakatishamisawo isu patsekesa iyoyo haina kutora mazuva akawanda, yakaita mazai ikaita wana 13 indiriziva kuti yakarowa wari 13 huku iyoyo. Murume uyo awa akazotakura huku iyoyo ndokuzoenda naye kupi kumba kwake kwaari kutaura kwadzimba. Atakura huku iyoyo zvakatsamwisa chiremba. Ane nhaurwa yekuti iwe wazotakura huku sei uri 1. But pekutanga murume aitombokakawadza achiti huku yanditakuri nokuda kwekuti mukadzi wangu haabvuri ndinonamata. Asi murume akazouya akatakura huku iyoyo imo mhuri yese isingadini isingazivi ndokuenda nehuku iya kupi kumba kuya uko. Murume uyo chada kuti chiuya munyaya anga akutanga kunzvenga nzvenga. Ndine mamwe mazuva ndakazotumwa ini nasabhuku nyaya yakudare kwasanyamaropa kuti ndinodaidza murume ava. Amai avo vakandinyepera ava kuti murume wake haapo ari kupi ari kuMozambique. Asi musi wandakaenda ndaifamba ndichibvunza kuti nai makamboonawo baba Nhingi here. Nezuro racho baba Nhingi anova ndiye murume wake akaswera ari pamba pemuzukuru wangu inini. Musi iwoyo ndiri kuendapo ndakasangana futi nemuzukuru wangu iye wacho wandakasangana paakanga aswera. Ndikatomubvunza nai wakamboona maonawo baba Nhingi here? Ndamusiya ari pai ari pamba. Ini nokusaziva nzvimbo ndakuda kusvika pamba payapo ndakasvika amai avo aripo vakatanga kungwara ngwara. Ndikati ndauya kuonawo baba. Amai avo vakanitaura kuti baba ane 3 weeks asipo, asi wakavharira baba mumba akaramba kubuda musi iwoyo. Ini ndakati hangu haisi mhosva, asi mai ava takasvika pakuita sekuda kukonana ndiripo wachivhiza. Saka pandakuda kuenda kunoguma ndambonzwa wangu akunyeperai kuti baba anouya, amai ava aitsotsi ava ndiwo vari kuvharidzira ani, ndiwo vanovharidzira baba panhaurwa dziya dzese. Ndinourombodawo kutaurirai mashoko ayandiri kutaura aya mai. Imi muri tsotsi ndimi bhureki hombe rakakanganisa nyaya iyi kuti isadini isabude. Saka kana makuda kuvhara naye ino nachangamira haavhara naye, asi nini ndiri kutaura kuti amai muri tsotsi. Ndapedza. Ini handivhari pamusoro yenheta, ini handikuvharei basa. Apiwatika ndakukuvharai handina mari yandakuvharai. Asi toda kutaura chokwadi. Ininiwo ndichirovha mumusha manya. Ndakabereka mwana wangu pandinesi. Murume wangu haana kundiudza kuti ndakapiwa chiwani. Asi ndakaudzwa nemanext door. Ndane mwana akaita 14 days, 14 days asingayamwi. Ndakaenda kumba kwedu netsanga. Ndasvika nepamhare ndaya nemwana, vana baba vangu vakafamba. Vaibva kuti nopuna dzoka nemwana, murume wako apane zvaakaitwa chiwani cheko. Saka isati zvigoniba chidzoka. Ndadzoka ndakaenda nababa mukuru wakashaya. Tikafamba zvikanzi nababa mukuru, baba tadzoka naurwa yene zuro iya kamba kene zuro keke mwana uya asiyama. Zvikanzi nababa akada kutsika tezvora wangu akabva ndo achiti mai akapindura mind step mati baba paya baba akataura mapakaita mitatu. Baba ndobva azoti alright, mwana wangu akabatanga kuyama right. Zvadaro mumashure mezvozvo pane rimwe dambudziko takasangana napo. Baba ndobva ati muno mumusha hamuwakirwi nemiba,
ende mogare kumasapurika sabhuku mutanga bati hazviiti uri kuratsirira mwana. Baba akapindura achiti pamasoko edu ezuro risabhuku zvikanzi oraiti ndapanzwisisi ndopatakadzitama mubve mumusha muno ndovanatama panauya kwamagadi vanachitanga vachibvunza muruma kuti iwe hauna kundiudza sei mbomirai baba asakapedza. Mirai atina kwatiri kuenda nekuti imi muri kutaura zvinhu zvemumusha mwevanhu musiri menyumba. Ndida kusvikawo sewamatauriro waita uyo ndisa mukuru wamakatsvaga imimi kuti aende kwaakaenda, saka ari kungotaura kumutuma kwamakaita kwakaita murume wenyu awa. Imi hamusiri makamutuma, akatumwa nani? Nemurume wenyu. Saka kureva kuti uyo ari kungotaura kutuma kwakaitwa nemurume wenyu kwete nemi. Imi michenyu kuteerera. Inini pandikupokana naye ndepekuti hamupokani naye pane kuti hamusisina kuya sei babu wangu akazotsva. Imboteerera mbuya, munhu atiri kuda murume wenyu ndiye mukomana mukuru asara mumusha munhu makaitiwa mhosva. Avo hamuta kuti kwamaikuru kwayo waya hwana futi wemurume wenyu imeni. Handisi kuparamba baba, asi ini ndine chichemo chekuti sei kuya kwaita mai uyu saka terere wambonga akubvisa kunerera nemabhege pasi ngemhaka yazvo ndazoenda nishodzimuna nhau yacho inini kuti saka terere zikirai uya uyu wakambouya titenda watore baba zvino wauyazve saka hazvinoimba inini zikirai dare rinogadzirisa mai uya uda kuedza uda kutaura tunekini ndamuti mama bhirai kunyarara henyu isi tiri kuda mwamuna uyu ndizvozvo chete. Inini changamire apa imbotisa katera mataura zvakanyanyisa taurai tinzwe zvamunotaura. Chandinoda kutaura padare ka ndechekuti mai ava ndafara chose kuti munyai pane zvaataura ini ndoda kutsinira pakaripwa mombe zvatakapibva wakachadzwa kwasanyama ropa wakatipa value yemombe $250 pamombe watipa murume wavo awa ndikamuti pane zuva rakatenderwana pakati pedu isu anakaterere newe kwamugomo rekuenda kuwesa munoti kudii muda kutedzera iro same date rakawa kuti mune date ramunoda ini zvikanzi no todawo the same what date tikati hazviri right. Murume wavo akasimuka uyu akati sorry musi wa 1 August ndenge ndisiko pane kwandenge ndiri adaro takati iwe hausi kukoshesa rufu rwababa wedu uri kukoshesa maappointments ako handiti wadii kuadijasa so that tongoenda as a team kati to solve the issue. Baba ndine urombo kukudzai kuti akasimuka akatanga kuti handine nazvo ndobva tanga kufamba akazoteerwa namai mutanga mudzimai wasabhuku anoshanda kupi? Anoshanda handikuzivi naye handizivi. Matikurume enyu anoshanda kupi? Chinoi ndokwachiri pakambani pachi pafamu ndimbozibe kuti mapurazi maoni pafamu handinyatsiziva kuti mapurazi maoni. So ariko kumba asati awira ndopa anonza noya musa 3 yakuya musa 3 tikuita kuti kana zvisingaitika vakomana vanoenda netsamba kune murungu wacho wotomboti tiri kumbira kuti amboziye basa anouya timbogadzise zveshiwano zvarudiwa kwamambo ozodzokera. Saka zvamuri kuti anouya kureva kuti imi paanoshanda munopaziva anouya because Christmas ari kuya ndikuti munopaziva aiwa sanda pasha hatidi kuti mama vapi tida kuti kana akasauya patinokuperekedzai pari kwete kuti mama mapapi papi vanouya zvandikutaura kuti vanouya baba vanouya isho zvaita zenda mai avo havangoita take over musha kutoda kuvagadzirisa vangoita take over saka vari kubva kuti unouya nekuti mbuya ini mhosva ingaigadziri ngemumusha menyu mwamuna wenyu nekuti mwamuna wenyu ndiwo wane mhosva ini ndoda kuziva kuti saka izvo baba wakanga wapinda kungozi wana wangu wachibva watsva watatu one time wachibva wabvunza mudzimu wawo iyoyo
kose zviri kudaro akataurwa kuti iwe haufaniri kupapinda badatsi uri kuona mhuri yako yacho. Saka vanoramba vachingopinda iro kuti ndione matambudziko, ndipo pandinoda kuzivawo ipo chivanhu chivanhu. Akakutaurai kuti watsva ngenyaya iyo ndiani? Iye chiremba wacho toto wachanda aripo here baba? Chiremba wacho ndoye Toto toto upi wanomuziva ivava inoita kumusunga kuti awe padare panapa. Imimi mai izvo zvese izvo rekai kutsvaka mwamuna wenyu imimi ndiye anofanira kutaura. wanozotaurirana baba ndiri kuti vari kuuya mai mwamuna wenyu unozotaurirana newamwe wekumusha kwenyu. Nhau iyi yapera iyi yakanga ari kufambira inasa mukuru yapera, munozotaurirana zvekufa kwevana uku nezvimwe zvinhu. Iye atungamirira amirira ipera, ndiye mwana aripo zvino. Saka mati musi wa3 wari kuuya. Baba pane zvomuda kutaura? Right, ini zvandaida kutaura pamusoro ichangamiri. Ndine pandafara pandanzwa panzina amai ava. Chiremba wavo akati ndiye apisisa vana ava. Mhuri yekwanyakuya kuya iri kuita dambe nenyaya yekwakaterera. Ndocho chandinoda kutaura ndiri pamberi pedare. Ini ndakapinda makawanda nemhuri iyi tichisosera. Musi watakasosera amai ava, handidi hangu kutaura zvakawanda. Mama, makasvika muchibheja kuti mudzimu uyu haubudi, muri mumusha menyu mekwakaterera, maitembei. Handina kusvika chibheja, but chakandirwadza inini baba ndikutauridzei. Ini ndakasara kumba, handina kupinda mavhiri bakanaiwa wandiziva panyaya yengozi. Wakaenda kotora vana vangu vari kuHarare kudaidza kuti huyai tiite zvengozi. Wana ndobva wadzikanya havasi wana wenyumba, ndeye kwanyakuya right. Wana yekwanyakuya kuti huyai kungozi, inini mai ndisingazvizivi. Ndopandakataura kuti imi hamuna basa, anofanira kuzviziva murume wenyu. asi machi muchiritaura baba akabara egara wana washomambo hamunditauririwo here. Aiwa hamunditauririwo here kuti akasakuudzai mimi kasi munhu ari akanyanya kuti koshei murume wenyu. Saka ina handina kukosha. Hamuna kukosha amanje wana wacho ina wana kubviswa pfuma banda kutora wana wamutenda nawo ndinowatora. Ndokuda kuti munhu zvatawana kuti makatora musha. Baba akanyanya matemazuva wati makatora musha. Ndakarwadziwa baba. Siyai saka ndakataura kuti aite nyaya yawo. wana wangu munofana kundiudzawo. Zvoti ndaida kutoenda kupolisi. Munhu anokuudzai murume wenyu kuti takutora wana. kuti tiri kudai. Hawana kundiudza. Aya, Saka ndakasvika ndichipenga ndezvemuba menyu. shuwa baba ndakasvika ndikapenga. Zvoti ndakatobhesha kuti mudzimu wacho zvataura ava matora kuti wana. makatora musha kuita wenyu. Ndio wanangu wakaubwa. Ndio wangu mambo wanaiwa. Munoona chapaundibvunza amai mubvunzo iyoyo. Tine zvatakaona isusu pamba pani pana nyakuya kuya. Kana ndichinyepa changamire sunungukai kana kusunga nen'anga yaitungamira. Gozi mudzimu iyoyo uri pamatanda wakagara uchitaura muromo unoti inini ngawandisunge chero dare ripi neripi ndizouye ndiburitse chokwadi chiri kuitwa nemhuri yekwanyakuya kuya. Mhuri yekwanyakuya ndiyo yawo. Ndiyo yawo iwawawo. Nemudzimu wacho. Nemudzimu wacho. Kana mwari kutaura munonyarara kwini kama muri kutaura mama makanyarara. Ini ndinonyepa handisi kuramba kuti kunyepa. Sungai vanhu iwawo wese tiuye padare. Chokwadi chidini? Chipere. Vatsanangura nhoroondo avo imi sadombo vatsanangura nhoroondo yenyu zvese zvamataura nani chitozvinzwa tinyatsozvisa munzeve toda kuzvibatanidza toumba chinhu hwani. Hatisi kuda kupusa, hatisi kuda kupwanya kana kuparadza, asi kuti toda kuumba kuti musha wamhai nyakuya kuya uwe musha unopfumbira sakaterere, uwe musha unodarika upfumbire. Musacheme neshungu baba yasaahwesa. Itai kuti zvinhu zvenyu zviende ndokuti samukuru wenyu ari pano sadombo. Chatakuda isusu panapa samambo tiri kuda kuti sadombo iwe unoziva kwakaendwa neava vanhu unovatsanangurira kuri sariro riripo rinoenda kotora n'anga yacho youya ichitsanangura apa mai ava murume wavo anenge ari apa akagara apa
Imimi amai hatisi kuda kubvunzwa muchitaura. Murume wenyu ndiye watiri kuda pano padare. Ngekuti ndiye ane zvese zvaakaturikwa. Tsvimbo dzakabatwa nemurume wenyu. Handiti? Ndo zvakakutaurira baba saka ndiri kuona vari kudzikisa misodzi. Zvokutika neshungu nekuti yatakatarisana. Nanga yacho bati ndiani? Haitototo. Haitototo imoza. Anonzi haitototo. Mai. Anonzi mbuya toto anogara pamhiri penyakumba. Pamira mutemaso. Ndizvoka. Munopaziwa kakomana? Topaziwa. Munonomupa ere? Munonomupa Samoni? Anouya pano. Anouya. Ndokupedza kutaura. Mhosva yake yamune muri kumusungira ndechi kuti mudzimu wake uyu utaure zvaakambotaura kunyaya yekwani ngogumamati yekwanyakauyakuya sumuka yenyu tingosangana musi wa 3.